handidi hangu kutaura zita but ndakapotsa ndabatwa chibharo nevamwe prophet vatori nemukurumbira vana papa ava vachk. Zvinhu zvavanoita zvinoita sekunge zvinenge zviine satanism mukati. My spiritual attacks atakatanga kusangana nawo mushure mekunge zvaitika. To this very day we are haunted and we are hunted, not physically but spiritually. Unotonzwa kutoti pane presence inenge iripo. I fear for those vamwe vanozongobudikira vachitaura zvavanotaura pajekerere. Sure, unourawa kufa rufu runorwadza uye zvikari panenge pasina anozombozviziva kuti kamufiro kawakaita kanenge kachirwadza sei. Ndokusaka ndauya pano ndakaloka profile yangu, musazosharewo madetails angu because I have trusted you that much. Chandiunza pano kune vanenge vachida kuzobvunza because I know kuti vanhu vanongoti enda kumapurisa, but in matters of spiritual attacks polisi haishandi mukoma, unorasikirwa nevana, saka kuzongonyarara zvinenge zviri nani. Ndakamborwarirwa nemwana akapotsa afa and taitonzwa mavoice aitotaura mumba kuti yamatanga iyi munozoigona here, zvimwe kuda pane anenge akazomukurira. Iniwo ndakapotsa ndabatwa chibharo nevamwe papa. Muri sei mukoma? Ndati ndike ndichiuya panapa nesecret yangu. Nyaya yangu yakatangira pakuti ini ndainge ndichitambudzika nembereko. Tainge takaita mwana wedu 1 musikana, saka tainge tava kuda mwana mukomana. Saka takabva tachizotanga kuenda kumaprofita awa ngochena vekuno kuUK. Takamboedza zvose tichipiwa minamato, tichiudzwa kuti kana tikashandisa minamato zvinokwanisa kuita right. Murume wangu iye airamba achingoda kuendako kumasowe because akakurirawo kwaMarange, saka ndo church yavo iyoyo. Iniwo ndakakurirawo neimwe Pentecostal church yamunoziva mose, saka tainge tichinetsana. Ini zvokuramba ndichienda kumasowe ndainge ndisingachadi because ndainge ndisingambooni change. Ndikati ngatidzokere kuPentecostal tiite zvemadoctors because ndaneta kuramba ndichingonomwiswa mishonga yakasiyana siyana. Ndainge ndava kutya kuti ndinogumisidzira ndava necancer because vanhu vekumasowe vaizotipawo manumbers eng'anga dziri muno muUK, dzaizotipa maherbs mamwe andairara ndakaisa kuzasi kwangu hanzi kudhonza tsvina. Ndakatya kuti ndinokwanisa kuzoita gomarara rechibereko ndikazototadza kutozvara zvachose. Murume wangu then gave in, tikabva tachizodzokera kuchurch. Tadzokera kuchurch hatina kudzokera kwedu kuya uko kwandakakurira inini, kunokurudzirwa kuti vanhu vange vachiendawo futi kumadoctors even though uchinamata zvako. Saka ndakabva ndachizotanga kutevedzera chechi dzana papa idzi ndisingatauri hangu nezita. Ndakatanga kuenda kune imwe chechi itori big mega church muZimbabwe uye zvekare itori nemabranches kunoko kuUK. Tatanga kuenda kuchechi kuya kuya, saka kune tsamba twamunonyora twemaprayer request. Nemurume wangu tanyorawo paya, ndokubva taendesa tutsamba tuya. Tikabva tachizoudzwa kuti kana tichida kuzonoita 1-on-1 pane mari dzinenge dzichibhadharwa. Zvose izvi ndainge ndisingazvizivi because muchechi medu matakakurira structure yacho inoti kana ukarwara zviya munharaunda maunogara munenge muine madhikoni, unodaidza madhikoni wonamata. Kana wosvikaramba maelders vanouya kusvika kumasenior elder nevafundisi. Ukazoona wava kuendeswa kumaoverseer, panenge pasina kumira zvakanaka and unenge uchinamatirwa nechechi yose. Maprayer request munhu wose anenge achinamata achitsanya. Izvi zvema1-on-1 zvakange zvisina kumbogara zvakaitika muchechi kuti unonzi oenda unoona archbishop 1-on-1 obhadhara futi. Handina kumbogara ndakazvinzwa kubva tichikurawo tichikurira muchechi yandisingadi hangu kutaura nezita. Saka it was something that was new kwandiri inini, zvekuti unobhadhara munhu anonzi munhu waMwari for a 1-on-1. Saka patakaudzwa maprices acho takaona kuti dzainge dziri mari dzakawanda, but takati sezvo tiri kudawo kuti tinge tichiponeswa kana iri iyo nzira yacho atinofanira kuti tige tichitevedzera, hapana zvatingazviita. Ndokubva tabhadhara mari. Takabhadhara mari idzi dzainge dzakawanda for nearly 2 months tichingobhadhara mari plus ma flight tickets
in the 3rd month. Ndokubva tachizobva kuno ku-UK, we flew tikadzokera kuZimbabwe. Tadzokera kuZimbabwe, zvinhu izvi takazviita in secret because takanzi zvimwe kuda panenge paine munhu anenge ari close kwamuri, uyo anenge akakugadzirai kuti musakwanisa kuzoita umwe mwana zvekare, nekuti anenge achida kuti marriage yenyu inge ichizoparara, saka musaudza kana ani zvake. But vamwe ava ndifunge kuti vanozviziva kuti ndo zvaiitika mumaoffices mana papa umu, kuti vakadzi vainge vachizorarwa navo vachibatiwa zvibharo, because takatoendako tichitofungidzira kuti tikutonobatwawo zvakanaka. Takaudzwa kuti kune nzvimbo uko kwataifanira kuti tinge tichizogara sezvo tainge takatobhadhara mari dzainge dzichidiwa, nekuti munenge makawanda unenge usiri one. Tichitoendawo kuma prayer sessions kunodzidziswa about miracles. Saka zvaitondinetsa kuti unogoenda kunodzidziswa kuti unge uchireceive your miracle zvinombofamba sei, because a miracle is something that is spiritual, zvinongo manifesta in the physical world, zvinenge zvatendedzwa naMwari. Saka kana wava kuda kudzidziswa kuti unge uchizogamuchira miracle, chii chiri kumboitika? Saka ndaingoti let us see kuti zvinofamba sei. Then zvakazoitika yakazoti yava nguva yekuti tinge tichienda kuma 1-on-1. Takaenda nemurume wangu, saka papa vakabva vatondichiva same time. Vakabva vachizotanga kungotaura dzimwe nyaya, tinofanira kuti tinge tichizosangana kuhotel where I am going to be praying for you. Murume wangu, he was very suspicious because akabva anzi iwe chimbobuda panze. Abuda panze kudaro ndopa vakandiudza nyaya dzekuhotel kuti tinofanira kuti tinge tichizosangana kuhotel. Ndikati hapana chakaipa, iniwo semunhu ari trustworthy ndaifungidzira kuti kungononamatirwa. Ndakabva ndaudza murume wangu ndikati ndanzi tinosangana kuhotel ndokune mamwe maprayers avari kuda kuzoita kwandiri, saka ini for me to be safe ndava kutobhuka room inenge iri padhuze neparoom pavanenge vari. Saka murume wangu akati zvino tichaziva sei kuti unenge uri muroom ipi? Ndikati tinotongotaura pamafoni. Saka he had already told me kuti tinenge tiri kuhotel ipi tikangobhuka, but I was communicating nemurume wangu paWhatsApp. And the very next day ndakazopiwa pressure because vainge vakati in about a week's time. Saka kuda neruchiva vakaona kuti munhu uyu handingambomusiyi, zvimwe kuda vaida kundimitisa, I really do not understand. Ndokubva ndaenda kuhotel kuya nemurume wangu. Ndasvika ndaenda kuroom kwa vainge vandiudza kuti ndokwavari. Ndikabva ndaudzawo murume wangu kuti ndiri muroom yakati. Taitaura paya ndapinda ndikaona vainge varimo vakatogara. Saka chakandinetsa mukomana ndechekuti vainge vaine bag ravainge vainaro, handifi ndakarikanganwa, rainge riri bag rebrown. Vakange vakarigadzika pane kamwe couch kainge karimo muhotel room imomo. Saka ndakabva ndagara paedge yebed because the way yacho yavainge vatongoita set up ndeyekuti ndige ndichishaya pekugara pacouch, plus ndaitya kuti handikambogari padhuze nemurume asiri wangu ari munhu waMwari futi. Apa ndipapa vari very famous all over the place. Ndagara paedge yebed paya ndiri kuudza murume wangu zvose zviri kuitika. Saka vakabva vachizotanga kuvhura bhegi ravo. Ndakashamisika because ndakaona kuti mainge muine machira ainge arimo, mainge muine zvinhu zvakasiyana-siyana zvainge zvirimo. Vakandiudza kuti zvinhu zvose izvozvo ndo zvavanoshandisa pamaprayers avo. Saka vakabva vachizoburitsa rimwe rainge rakaita kunge strange. Ndikati ko strange nderei? Vakabva vati strange iri ndo ratichashandisa pakuti ndige ndichisunungura chibereko chako. Ndikati zvakanaka. Saka tinonamata sei? Because this was very weird kuti munhu wandaiziva achinzi muprofita mukuru ainge ava kundirapa achida kuita sekunge ing'anga. Vakabva vachizobuditsa mamwe mafuta yainge itori anointing oil, iyo yatainge takatotenga. Patakangosvika takabva tanzi garai matenga anointing oil kuitira kuti maspirits enyu ange achizova ready to receive the blessings. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kushandisa syringe yavainge vainayo kuti vange vachizoisa anointing oil
musikarudzi mangu anointing oil iyoyo yaifanira kuti inge ichizonopinda kana kunogara pamuromo wechibereko changu. Ndikati that is very weird. Saka muri kuti muchanditengesera here ndozonozviita kumba, because ndainge ndisiri kuunderstand kuti how exactly was this going to happen. Saka vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichikurura hembe dzangu. Vakati ini ndinonamatira munhu asina chaanenge akapfeka, hana yangu yakarova mukomanashi. By then ndainge ndatokanganwa kutaura nemurume wangu ameno kuti what really happened, kuda mishonga here yakashanda ipapo, I don't know, maybe ndainge ndichitoitwa hypnotized. Saka pandakasimuka ndakatoenda kubath, ndokutoenda ndikanobvisa hembe dzangu, ndakadzoka ndiri musvo ndisina kana chandainge ndakapfeka. In the meantime, murume wangu ainge ari in another room. Anoti iye akangonzwa izwi rasekuru vake vakashaika, vakati rara muzukuru, ndokubva atongorara akagara pasofa paainge akagara ari murumu. Uku mukadzi ava kutoda kutobatwa chibharo, akabva achizotanga kurota. Akarota iye vision yaakandiudza, anoti akarota nditorimo murumu imomo, but ainge arimo ndiye ainge aenda neni kune umwe muprofita, not papa ava muprofita chaiye wekwavo kwamarange. Saka anzi tasvika pamusha ipapo akabva ataura nemuprofita uya ndokubva tachizopinda mune imwe imba yainge iri kitchen yeuswa. Tapinda muya mainge muine kambedha kainge karimo. Saka iye ainge akamira, ndokubva muprofita abva achizoti ainge aine zvaainge achida kuisa musikarudzi mangu, but yaita sekunge ndove yemombe. Murume wangu anoti akabva ashamisika nazvo paakanzwa muprofita achiti anobatsira vanhu vanenge vakashama. Saka ndopa akabva achizoona like a vision raakaratidzwa nasekuru vake kuti ona zvakamboitika. Akabva achizoona umwe mukadzi, anoti mukadzi iyeye ainge aine weave yainge yakanaka, achiratidza kuti munhu ane mari nekuti ainge atori newachi yake yegold. Akabva achizoti aratidzwa mukadzi iyeye. Mukadzi wacho akabva ati iwe ona zvandakaitwa inini ndozvichaitwa mukadzi wako. Ainge aripo pabed akakotamiswa asina chaainge akapfeka. Ukuwo muprofita uya ainge atobvisa hembe dzake angosara ne-t-shirt yainge iri yeblue. Saka murume wangu akashamisika akati muprofita uyu anogobatsira mukadzi uyu akashama sei, kutanga rini zvinhu zvakadaro zvichiitika. Saka mukadzi iyeye akabva audza murume wangu kuti tarisa uone zvandakaitwa kusvika ndichizobvuma kubatwa chibharo namadzibaba ava. Akatanga kupakirwa ndove yemombe kusikarudzi kwake achinzi ndo muteuro wacho. Akapakirwa zvekare nekusimtu ndove yemombe. Paakapakirwa ndove iyoyo kusimtu ndopaakazototanga kutova romantic, nekuti ainge atogarwa nemweya wekuda kurarwa. Murume wangu akati akabva andiona ndichipinda mumba ndainge ndakatoshama ndisina kupfeka anything. Saka ndipo paakabva ati iwe hazviite kuti ubatsirwe nemunhu uyu, tarisa uone kuti haana kupfeka, ainge angosara akangopfeka t-shirt chete, achiratidza kuti ainge achida kuzondibata chibharo pamberi pemurume wangu. Saka murume wangu ndipo paakabva achizopusha madzibaba vaya vakabva vadonhera pasi. Akati kwandiri tiza, ndokubva tatiza paya. Mushure mekunge tatiza ndokubva aloka door, ndokubva achizomuka. Paakangomuka achitarisa phone akaona kuti no messages ainge ava kupinda kubva kwandiri. Iniwo kusaidi kwangu mukomanashi zvainge zvichiitika ndainge ndichidirwa anointing oil. Vakanditi ndikuda kuti unge uchiita zvekurara pabed sezviya sekunge munhu unenge uchida kuitwa massage. Ndainge ndatowaridza tumatowel tuviri ndakarara pamusoro pebed. Ndainge ndakarara nedumbu but ndiri totally naked. Ivoko vainge vakangopfeka trousers, vainge vatobvisa shirt nejacket ravainge vakapfeka, vangosara netrousers chete. Ndichitodirwa anointing oil kumusana kwangu muviri wose mukoma. By then ndainge ndisingachazivi kuti ndiripi zvechokwadi. Saka murume wangu ndopa akangobhenga door kuti gugugugugugum. Ndipo ndakabva ndavhunduka
ndakashamisika mukoma ndichiona zvainge zvaitika. Ndakatoscreama, ndascreama kudaro ivo vakabva vaenda kubathroom. Ndokubva ndatotora hembe dzangu ndikanzwa vachiti buda muroom, buda imomo, because uri nonsense yemunhu. Vakatanga kutondituka. Mukoma nashi ndakapfeka, then ndokubva ndabuda ndikaudza murume wangu. Ndokubva tatiza tikaenda kumba kwabamukuru mukoma wemurume wangu. Asi takati tasara about 2 kilometers kuti tinge tichisvika kumba kwabamukuru, ndopatakangonzwa munhu akataura nesu at the same time, but hatina kumuona munhu iyeye. Akati, ndatumwa, kana mukangoenda kumapurisa muchazviona zvichaitika, kana mukangotaura muchazviona zvichaitika. Takasvika kumba kwabamukuru takasvava tiri zii tichiziva zvainge zvaitika. Kuenda kumapurisa tainge tapiwa warning kuti tinge tichiudza veukama. Taitya futi kuti tinokwanisa kuzovapinza busy nekuda kwevoice iro ratainge tanzwa remunhu akataura nesu tiri mumotikari watisina kuona. We then booked my emergency flight, then we returned back to the UK. Idea yedu yainge iri yekuti tinomhangara tiri kunoku ku-UK kwatinenge tiri safe. Spiritual warfare yatakazosangana nayo ipapo yakange isina kumira zvakanaka. Zvainyanyira kumurume wangu. Murume wangu iye one day akandifonera, akabuda achiti ari kuenda kubasa, wainge uri usiku. Saka taitofungidzira kuti maybe tava kuvhimiwa nema-CIO, because izvi zvaitoitika for real tisati taziva kutoti madhimoni ari kutotumwa. Taitoona munhu anenge achititevera, ende munhu iyeye aititevera anenge akangopfeka sutu yake yeblack. Saka murume wangu iye akandifonera achangosvika kubasa akati, I don't feel safe, make sure kuti you have locked all the doors and you have set the alarm. Ndikati kochi. Akabva ati kwandiri achingobuda pamba achitanga kudriver about a kilometer or so. I then noticed kuti kumashure kwake kwainge kuine motikari yainge ichimutevera. Aiti kana akadropa speed yodropawo speed, akaincrease speed oincrease speed. Saka akabva achizomboenda pane imwe service station, ndokubva amirapo ipapo achingonomira chete. Motikari iyoyo yakasvikawo ikamira, mumotikari mukaburuka munhu waanoti ainge ari black kuita kunge munhu wekunana Burkina Faso ari mutema, but akazongonyangarika nemotikari ndokubva yadisappear. Haana kukwanisa kuona kuti motikari iyoyo yakaenda kupi. Achingonosvika kubasa pachipatara paanoshanda, anoti akasangana naye futi murume iyeye ari pareception area. Kwava kubva achizondifonera. Mukoma iniwo kusaidi kwangu usiku ihwohwo handina kurara. Ndainge ndisingazvizivi kuti kana madhimoni kana zvimwe zvinhu zvikatumidzirwa mumba mako zvinosvika zvogara mukona remba murumu maunenge uri mudhuze neceiling. Ndoma ndakaona kamwe kanhu kainge kakaita kunge kabeti kuita kunge kamwe kashiri kandisingakwanise kurondedzera kuti kainge kakaita sei, kakazongoti pasi. Ndokubva chinhu chiya chatanga kukura kusvika chaita kunge mwana maybe ane 6 years. Ndokubva chinhu chiya chatonyangarika. Ndakatanga kubatwa nerimwe dzikirira risingaite. Ndokutanga kwema-spiritual attacks. Ende taitonzwa mavoice emunhu aitotaura achitoti kana mukada kungoenda kumapurisa munozviona. Mukomana patakazogara pasi patakarwarirwa nemwana. Mwana akarwara zvekuti munopusa. Kusvika murume wangu munhu wadoctor ava very confused. Ainge ava kuita ma-experiments nemwana, because mwana uyo ainge ava kutongonzi iye atongova padhuze nekufa. There was nothing that the hospital could do for our child. Tainge tava kutongozvichengetera mwana tina caregiver wedu uyo aipota achitomborara pamba, because mwana ainge asingachakwanisi kana kuita sei. It was just a mess. Murume wangu mukomana akatanga kuzvirapira ari ega mwana wake, ende nerimwe zuva akadzoka mubedroom akangogara pasi pafloor. Ndakamubvunza ndikati what is wrong? Akati ainge anzwa voice remunhu uyo akaseka achiratidza kuti ainge ari mumadziro. Ndikati ati kudii? Anzi pane munhu akatanga kuseka. Akati uchasvika pakuzviurayira wega mwana wako.
tariraone kuti uri kumupa mapiritsi akawanda sei. As I said, kuti murume wangu ainge ava kungo experiment achingoti zvimwe kuda kana kamupa mapiritsi awa maybe zvinokwanisa kupodza marwadzo emwana, mwana akazongosvikawo hake pakufa at least asinganzwi kurwadziwa, because mwana aita akatanga kuchema mairarama akamira usiku hwose mwana achiti ari kunzwa pain. Saka it was a warning yekuti musataura, and pakadaro haumbobve wakataura, but that spiritual warfare yakazongopera mukoma. All of a sudden spiritual warfare ikatongopera, but zvinhu zvekuti kana ndikazvifunga so ndinonzwa hana yangu ichirova kuvhunduka chaiko kuti asi ipapo chii chaizvo chaimboitika. And kana ukazodza umwe munhu anokwanisa kungoti majokes, but I just pray kuti kune uyo anoti majokes ambosangana nazvo azive kuti spiritual warfare it is for real, especially ikazobata vana vako mukoma unoita confusion, unoshaya kuziva kuti saka how do you save your children. Vanhu vanonzi vana papa ini ndava kuvatya kutaura chokwadi. Handisivi kuti ioccultism here yaitika ipapo kuzodzwa mafuta iwawo anointing oil. It was very strange mukoma. Even right now nditori netrauma, handidi kutomboenda kuZimbabwe nekuda kwetrauma yandinayo. I just feel safe only when I am indoors. Zvakabva zvatondi affecta even pakunamata. Ndava very antisocial zvekuti handichatombodi kuenda kuchurch nekuda kwezvakaitika izvozvo. Ndinenge ndichingonzwa kutya kuti kukana kuri kunzi zvikazoitika futi kwandiri nemurume wangu nevana. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Ya pakaipa. Hey ya unopererwa, unoshaya kuti what could be, asingatitaurei navo mu comment section. Hanzi ndo zvakaitika apo pavakaendawo kuma 1-on-1 ndokubva vachizonzi vange vachienda kuhotel uko kwakanoitika drama. Apa hanzi takazotanga kusangana nema spiritual attacks tichinzi musataura, kana mukangotaura chete munozviona. Yo, strange things they do happen in this world. Regedzai tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 61 years ekuberekwa. Ndiri kushanda sagad muno muHarare. Pandinoshanda pane internet yandinoshandisa. Nyaya yangu iri pakuti handisisina kwekutizira kwekuchemera. Ndichada kuzokupa manamba evana vangu utaurewo nevana vangu. Ndine mwana musikana uyo ari kumhiri kwemakungwa, haadi kana kutaura neni nekuda kwezvakaitika. Chinondirwadza panyaya yangu ndechekuti zvose zvandakaita ndakaita nekuda kwekuti ndaida kuti vana vangu vange vachizova neramangwana ravo rakanaka. Saka ndainge ndiri murimi. Baba vangu zvekare ivo vaita zvekurima mabhanana, saka takangokurawo tichingoitawo zvekungorima. Muna 2000 zvinhu zvakatanga kuoma mushure mekunge baba vashaika. Inini baba vangu vakafa mainge muri muna 1997. Vashaika kudaro ndini ndakabva ndachizosara ndichirana plantation. Saka ndainge ndine minda yandainge ndakasiyirwa nababa vangu yemabhanana. Saka minda iyi yainge yakakura. Mabhanana angu akatanga kuora zvekuti ndaitadza kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika nezvimwe zvirwere. But vamwe avo vainge vaine minda yavo yaiva padhuze neminda yangu, zvavo zvainge zvichivafambira. Ndakazoudzwa kuti painge paine munhu ainge achindishandisira mushonga, aiti zvirimwa zvangu zvinge zvichizoenda kwaari. Saka ndakabva ndachizotangawo kufamba ndichidawo kuti ndige ndichizoramba ndichiita mari semaitiro ainge achiita baba vangu mari, because baba vangu ivo vaitotengesa mabhanana avo achitoenda
kune dzimwe nyika vaiva nemamwe maPortuguese awo aiuya kuzotora mabhanana. Saka ndakazoenda kuMozambique mushure mekunge ndaona kuti hapana kana chiri kumbofamba. Ndakabva ndapiwa mushonga, ndikapiwa chikwambo. Saka zvikwambo zvandakapiwa izvi, ndakapiwa nyoka iyo yakanzi yaifanira kuti inge ichizogara mumabhanana umu, asi nyoka iyi kuti inge ichizondiitira mari, ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoipa hanzvadzi yangu. Ndainge ndini hanzvadzi yangu uyo ainge ari mupurisa, uyo ainge achishandira kudhuze nekubhodha reZambia. Ainge atori married, atori nevana vake, akatochata. Saka ndakaita mhiko dzekuti ndiye aifanira kuti ange achizova mudzimai wenyoka yangu. Akazodzoka kumba, ndikatanga kugara naye pamba nekuti ndiye ainge ava mugarwi nemudzimu, nekuti chikwambo mudzimuka, saka unenge uchida pekuti unogara. Saka ndiye wandakazoita gamba remumusha mangu, anenge asingafanire kuti angachibva pamba. Zvose zvaaida ndaimuitira. Ndakati iwe nevana vako ndava kukuchekera pako, ndokubva atanga kugara pamusha mushure mekunge adhivorsa murume wake. Aipota achirara nenyoka, haana kuzombogara akasika bonde zvekare kuzonosvika achizonofa. Airarwa usiku, ende aiti kana atorarwa usiku kudaro, kana ava masikati ainzwa achitosema chinhu chinonzi munhurume. Kana pfungwa idzodzo dzebonde dzikapinda maari, aitonzwa kutosema kuda kutorutsa, nekuti usiku aitogotswa nenyoka yangu. Dambudziko parakazopinda mumusha ndepekuti ndakange ndavawo nevakadzi vakawanda. Ndakagumisidzira ndava nevakadzi vatatu. Dai ndakaramba ndiine mukadzi wangu mumwe chete, zvimwe kuda ndikadai ndisina kuzombopinda mumatambudziko ose awa andakapindana nawo. Saka ndakabva ndachizoti ndatora vamwe vakadzi vaviri. Munoziva kuti umwe neumwe mukadzi anouya nezvekwavo. Saka ava vakadzi ava vakazouya nemishonga yavo. Mishonga yavo iyo yakazoenda ikazonotanga kuzonorwisana nenyoka yangu. Nyoka yangu yakatsamwa. Nyoka yakazonyanyisa kutsamwa nekuda kwekuti mukadzi mudiki wandaidisisa, uyo ainge achiita zvemanjuzu, akatanga kundidzidzisa zvemanjuzu. Ndava kufamba naye tichienda tichinonopira kumadziva, ndichireva izvo kuti wangu mudzimu wainge wandisvitsa pakutengawo marori. Ndainge ndisisina basa nawo, ndainge ndisingachaupi zvipiriso zvandainge ndakanzi ndinopira, pangava pari pagore kana kuti pamwedzi, ndichitevedzera mhiko dzacho, nekuda kwekuti ndainge ndisingachaoni kushanda kwemudzimu iwoyo, because mari ndainge ndatova nadzo. Kumabhanana uko ndainge ndisisiri very serious nako kumabhanana, because ndainge ndava kuita zvemarori. Saka ndainge ndichida kuti vana manjuzu vange vachindiropafadza, kuitira kuti marori angu paanenge achifamba anofanira kuti anga achizofamba aine rombo rakanaka, achichengetedzwa mumigwagwa, asazoita maaccident. Saka nyoka yakange yava kutsvaka umwe mukadzi, yainge yava kupindira vana vangu sikana ichirara navo. Ini pandakazviziva kuti ndo zvava kuitika, mudzimai muduku akatondiudza kuti baba, ndiri kuona imwe nyoka inopinda panapa usiku. Saka babaka, nyoka iyi iri kurara nevana. Vana ava vachazoita matambudziko embereko kana vakura. Kuti ndige ndichiudza mukadzi wandaidisisa nemoyo wangu wose kuti aiwa kam, uchizviona zvichiitika zvose izvi, iwe kuzotouya kwawakaita pano uchizogara zvakanaka, inhau yenyoka iyoyo ndo yakandisimudzira kuti ndisvike pandiri pari nhasi. Zvainge zvisingatauriki. Takatanga kufamba ndokubva tachizoenda kwavo, uko kwakazondiendesa kun'anga, ndikazonotemererwa dzimwe nyora ndikagezesewa. Ndakazonzi pamba pangu paifanira kuti pange pachizorovererwa hoko dzekuti nyoka isazokwanisa kupinda mumusha. Saka nyoka yakatsamwa kuti nhasi ndiwe wava kundisira juraho, ndirini ndakakupa upfumi hwose uhwo, nhasi wava kundidzingira kunze, uroda kuti ndige ndichigara mugomo. Manje ndava kutanga kukunetsa manje. Ndakazotanga kunetswa nenyoka iyi mukoma, zvekuti vakadzi vangu vakasvika pakufa.
but vakadzi vachifa kudai upfumi hwangu hwainge huchitowedzera, asi ndainge ndisingatozvizivi kuti vakadzi kufa kwavari kuita vari kuurawa nenyoka. Ndaitofara kutoti ndiri kuramba ndichingoita mari. Ndainge ndava nemotikari dzakawandisa kwava kubva ndachizotenga imba muHarare. Mukomana she ndainge ndiri umwe wevamwe uyo ainge achigeza maoko ake nedoro rinodhura. Ndaitozivikanwa mumabhawa kuti kune umwe murume uyo anoseva sadza neshampagne. Ndakambozviita ndiri kune rimwe bhawa tichitonakidzwa zvedu, ndikati ini ndine mari ndichaseva sadza nedoro rinodhura, the most expensive one that they had mubhawa imomo. Saka ndakaramba ndichingorasikirwa nevana. Vana vakazotanga kufamba. Vana vachifamba kudaro ndipo apo pavakabva vachizoudzwa kunzi mudhara wenyu akabata-bata. Mainge muri muna 2015. Ndikaramba ndikati handina chandinoziva. Come 2018 vakazoenda kune imwe shasha manje. Vakabva vachizouya vakanditora vakati baba tiri kunzi tikufanira kuti tinge tichifamba tose. Ndakabvuma because vaiva nemushonga wavainge vakapiwa. Ndasvika kuya ndakamboramba ndikaramba ndikabva ndachizoreurura ndikavaudza zvose zvakaitika. Saka vana vakabatikana kuti saka imimi baba ndimi muri kukonzeresa maproblems ose awa kuti tisakwanisa kuroorwa uye tinge tichingoramba tichingorarama upenyu hunorwadza kudai. Vakazondiitira go back to sender because ndakabvunzwa nemubatsiri kuti baba nyoka iyi iripi. Ini ndikati nyoka handizivi kwairi. Zvechokwadi mukomanashi, nyoka handizivi kwairi. Saka zvakanzi nyoka iri kufanira kuti inge ichiurawa but handizivi kwairi. Ndaimboideedza nemuridzo. Ndine muridzo uyo wandaiti kana ndikaridza iyo nyoka yacho yaibva yatoziva kutoti ndiri kutodaidzwa yobva yauya. Iko zvinozvi kunyangwe ndikaita usiku hwose ndichiiridzira muridzo haiuyi kwandiri. Ndinotya kuti ndava pedyo nekufa, ndakura, handisisiri zera rekuti ndinganzi ndinofamba ndichibva kwandinoroja ndichienda kubasa kwandinogadha. Nyama dzangu dzaneta but handichina kana musha ini mukoma, handichina kana hama inoda kutaura neni. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndaneta nekurara ndakasvinura ndiri gadhi ndichigadha dzimba dzevanana vadikisa kwandiri. Ndainge nditombori mupfumi asi handisisina kana chandiinacho. Kana mukaposta muzondizivisa. Ndiri kudawo mazano kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.